Kulienti tine zvinhu zvatinazvo zvisiri kuzikanwa nevanhu kuti nyika ichange ichifamba sei nezvimwe zvavachazoedha, nekuti kune vanhu vane pfungwa hombe stereki. Vanhu hatizvarwe zvakafanana. Kune vamwe vanhu vanotori nepfungwa dzakatopfuura dzedu idzi, kana nguva dzavo kana dzakwana, kana kuti chidanho chavo chikasvika chekuti vakwanise kutaura zvavanotaura, vanotaura zvinhu zvinovaka. Unoona nyaya iri kufanirwa kuti ichinjwe munyika yeZimbabwe Kulienti, kana vanhu vachinge vaona kuti zvinhu zvagadziriswa nenzira yazviri kuda kugadziriswa nayo mumitemo inofanirwa kuti iswe mukati menyika yeZimbabwe. Hakuna president kana minister achabvumidzwa futi kutenga maproperties kunze kwenyika. Handiti wazvinzwa Kulienti? Izvozvo tichatozvitaura tigozvitaura. Hatidi kunzwa president kana minister anoita chimwe chinhu kunze kwenyika. Hatiri kunzwa Kulienti. Hatidi kana kutombozvinzwa futi kuti kune munhu anoda kuita kampani kana kutenga imba kana chii kunze kwenyika. Kana vachinge vazosiya mabasa ndo pavanozoita mabasa avo iwayo ekuzotenga zvinhu zvavo kunze kwenyika. Hakuna president anofanirwa kana kuti minister kana whoever ari mucabinet anofanirwa kutenderwa kuti aende kundorapwa kunze kwenyika. Handiti tiri kupanzwa Kulienti. Hakuna mwana wapresident kana ani, kana mudzimai wapresident ngaaitire mwana munyika. Uri kuzvinzwa? Tine dzimwe nyaya dzimwe dziri kunyanya kutiurayira nyika, inyaya dzekunze kwenyika. Vanhu vanouraya nyika voita basa rekutera vanhu vane nyika dzavo dzakanaka, dzine mahospitals akanaka, dzine zvikoro zvakanaka, voenda kundoisa vana kunyika idzodzo. Nyaya idzodzo ndo dzimwe dzenyaya dzatisingade munyika medu isusu. Saka they must lead by example. Vanhu ivavava hatiri kupanzwa. Saka generation yakabirirwa, generation yedu iyo iyi, tine nyaya dzakawandisa stereki dzatiri kuona dzine maerrors anofanirwa kuti aitwe sort out. Kufanana nenyaya yandanga ndichitaura iyo kuti hatichadi vanhu vekunze kwenyika vanoita zvakanga zvichiitwa naPresident Robert Mugabe, kuti anonzi aane imba atenga mansion kunze kwenyika kuBritain, atenga chii kunze kwenyika. Hatidi kana kuzvinzwa futi. Uri kuzvinzwa? Endi vanhu vese vane maproperties kunze kwenyika yeZimbabwe vakanga vaine maproperties avo nevakagara vakazviita, izvozvo zvatokwana, havafanirwi kuramba vachiwedzera. Handitika? Ndo basa reintelligence kuongorora vanhu vanenge vachiita nyaya idzodzo. Vanhu ivavo vanofanirwa kusungwa, kwete kutodzingwa basa. They must be arrested, because taakuziva manje kuti zvinhu izvozvo hazvigoni kupracticwa nemunhu anenge asina zvinhu zvaari kuita, anenge asina zvaari kuba. Saka kutenga maproperties kunze kwenyika uri government official inotofanirwa kutova mhosva muZimbabwe. Ndo dzimwe nyaya dzacho idzodzo dzatotofanirwa kutoroverera. Hapana kana kumbozvichinja zvinhu izvozvo. Hatichada vanhu vanoita basa rekuba zvinhu munyika vachienda kunodhivhelopa nyika dzevamwe, vodzoka voti nanzvisa pasi petsoka dzavo kuti isusu tivanamate, votipa maswits ivo vachitora zvinhu zvakawandisa. Hatichada. Handiti muri kupanzwa? Endi tiri kutoda futi kutokopera manotsi pane zviri kuitwa kuBurkina Faso. Handiti uri kuzvinzwa? Ibrahim Traore ane zvimwe zvinhu zvaari kuita zvatinofanirwa kuti isusu zvimwe zvacho titozviadaptawo zvive munyika medu isusu. Hatichadi vanhu vanoda kudhivhelopa nyika dzekunze, kana kuti vanochiwa zvakanaka kunze voenda kusikondoita zvinhu izvozvo kunze ikoko, voita zviremwa kuti kuno uri muZimbabwe, uri muAmerican, uri muChinese, uri muIndian, uri muchi. Hatichada zvinhu izvozvo, especially kumaleaders. Uri kupaona? Saka tine zvinhu zvakawanda zvaticharamba
zvekuti vari kugara pachigaro even kana ivo mudhara vari kutozviziva naComrade Chiwenga vari kutozviziva kuti nyaya yavari kurwirwa nevana veZimbabwe kuti vapinde ipapo havasi kuzopapinda zvekurelaxa vachikanganwa kana kuti kufuratira mhuri yavo yavanenge vachitungamirira senyika yeZimbabwe. Handitika Bit angave chamisa sekutaura kuri kuita vanhu avo vanongotarisa side one chero akava chamisa wavo tinomuda chaizvo chaizvo. He is our brother. Tinomuda chaizvo chaizvo. Takarwadziwa nekubirirwa kwake nekuti tanga takatomuvhotera. Handitika he is our brother. Hatitombodi kana kutonzwa kuti nhunzi yaguma kana kuti yamhara paari, but chatinongoda kuramba tichingosimbisa inyaya one yekuti hatisi kuda munhu anozoita zvemaproperties kunze kwenyika. Handi muri kupanzwa? President anofanirwa kutoti kana achingaona kuti nayewo kwake kusaidi zviri kufamba, price rake, imba yake, mansion, kana muZimbabwe musina mansion ngaasaende kunotenga mansion kunze kwenyika, ngaavake mansion within the country. Handiti muri kupanzwa? Kana iri hotel achaivaka within the country. Handitika zvinenge zvisina kana mimwe miromo yekuti vanhu vanozosara vachiona sekunge vari kubirirwa. Ndo zvandoda kuti nditaure futi zvinhu izvozvo. Tine zvinhu zvakawandisa stereki zvinokonzerwa nenyaya yefreedom iri kupiwa vanhu, especially kuma government officials. Handiti tiri kupaona izvozvi zvikangodaudzwa vari kutiza vari kuenda kunze kwenyika nekuti vakazvigadzirira accommodation, vakazvigadzirira mahideaways awe ikoko. Uri kupaona? Saka maleaders ese ari muZANU-PF ese ane mahideaways ipapo panofanirwa kuzomboitwa review. Hapana kuzoitwa, vachaongororwa chaizvo. Hatingovasiye vachienderera mberi nebasa. Tinototanga tanyatsokutarisa kuti tinogona here kuenderera mberi nemunhu akadai soyo. Kana tisingaendereri mberi nemunhu akaita akadaro, tinenge tichiisa maripoti tikukumbirawo tibvisirwe minista akati nekuda kwe-this and that. Hatidi vatungamiriri vakadaro, hatichadi vanhu vanotiuraya ivo vachienda kunozvigadzirira mahideaway avo kunze kwenyika. Hatidi. Handiti uri kupanzwa? Musi weimpeachment vaMnangagwa vanenge vachitodiwa ivo, musoro wavo wakatogara apo. Handiti vari kutungamirira impeachment yacho, bit vageza and whoever anenge arimo munhingirikini yacho, vari kuhendla nhingirikini nyaya dzacho. Tiri kuvada ivo nemisoro yavo. Handitika vanofanirwa kunge varipo apo zvonyatsokuscreenwa zvichibroadcastwa. Handiti muri kupanzwa? Impeachment ichipracticwa. Handitika tichiona kuti zvinhu zvacho zvichafamba sei. Handiti tese hatichada zvinhu zvekubirirwa munyika medu. Nyika iyo ndeyedu iyo. Kusava maveterans haizi mhosva, hazvirevo kuti nyika haisi yedu. Kusava manationalists haizi mhosva, hazvirevo kuti Zimbabwe haizi nyika yedu. Kusava mapurisa haizi mhosva kuti isusu tiite basa rekumanikidzwa nekuti takaregedza kupfeka mauniform. Tinotori nesimba chaizvo necapacity yekutova mapurisa enyika, asi hazvirevo kuti vanhu tese tinofanirwa kuva mapurisa. Saka haisi mhosva zvekuti tiitwe kunge sezvinonzi isusu hatichisiri maZimbabweans. Mapurisa ndiwo amaZimbabweans vane kodzero rekurwisa vanhu. Handitika vachishandisa magovernment equipments avanopiwa vachisupplyiwa nekuprovidwa nemaleaders avo ari corrupt kuti vatirwise sisu such like manhingirikiri matear gases, pfuti, mabaton stick chichi. Saka ngavasafungidzire kuti ndokuva maZimbabweans chaiwo kupfuura mamwe maZimbabweans. Never. Kusava masoja hazvirevo kuti vanhu vese vasiri masoja havasi fiti. Kotori vamwe vanhu vatori fiti kutopfuura masoja, asi kutova musoja ibasa. Handitika kutova musoja ibasa uye ikodzero dzako dzekuti uve musoja pauri ipapo. Handiti hazvirevo kuti kana ukaona munhu ari mucivilian
obva aita kunge chinhu chisina basa kana kuti munhu asina musoro kana kuti ari pasi pako. Hazvirevi kuti vanhu ivavo vanotadzawo kuvawo masoja. Kunotori nevamwe vanhu vakawandisa stereki vane kapasiti yekutova masoja mentally nephysically, vanotogona kutova masoja chaizvo kungofanana nemi muri ipapo, handiti ka? Saka haisi nyaya yekuti vanhu vanopiwa merit yekuti vazvirwe matundundu vachifamba vakamisa mazenze ekuabhusa mapowers avo semasoja, mapurisa kana kuti maminista kana kuti muzvinzvimbo zviri mugavhmendi. Kwete, hatisi kuda izvozvo. Taakuda mazimbabwenzi akaenzana. Musoja anotofanirwa kuziva kuti kana ari pakati pepovho, anofanirwa kuziva kuti ndinofanirwa kuva munhu ane discipline, munhu ane tsika, ane hunhu, anofanirwa kuti kana vanhu vakamukomberedza so vanenge vachitofanira kuti hatitori nemusoja pakati pedapa. Apinda hake musupermarket ada kutenga zvinhu, ane pfuti yake, asi ari which means pane kwaari kubva kune kwaari kuenda, kwete kuita sezviri kuitika muZimbabwe kuti musoja akasvika pakati pevanhu anototadza kana nekumhoreswa. Isu kunze kwenyika kuno ndinogara kuSouth Africa ini, hazvirevi kuti chichi kana kuti kuita sei, asi ndoda kuti ndikutaurira inini muforeigner panapo pandiri panapa, nekuda kwokuti ndine mapapers angu akakwana ekuti ndigare mukati menyika yevaridzi. Handiti ndinotomhoresana nemasoja pabasa pangu, they come we chat, tinoseka, tinoita majokes, ndinotori nehama dzinotova masoja, kwete masoja anofurirwa upandu hwekunzi hamuna kufanana nemacivilians anonzi mimi kana uchinge wakapfeka uniform haufanirwi kuita nyaya dzinoenda kure nemucivilian. Kuti zvaita sei? Zvinoitisa hondo here izvozvo? Hatidi zvinhu zvisina basa kuti separate isusu nehama dzedu vanin'ina vedu ava nemadzikoma edu, handiti muchivaita kuti vaifunge kuti kana vakapfekedzwa camouflage dzava mhuka, isusu tisu vanhu, kana kuti zvazvikara, isusu tisu nyama yavo. Ngazvigume izvozvo mukati menyika. Toda nyika yakasununguka isusu, kwete nyika inoti kacamouflage kefashoni kanoita basa rekutukirwa vanhu kunzi mapfeka camouflage. Kune dzimwe nyika kwese kunana Botswana unana nhingirikiri wesoku, vanhu vanongoipfeka camouflage isiri yechisoja, inongonzi haisi yechisoja. Hatidi zimutemo raNebukadhineza mukati menyika isu. Hatidi kuti mutore vanhu muchivapfekedza pfungwa dzekuti vafungidzire kuti chimwe chinhu chisina kana nebasa rese chine basa imhosva, kungoti zvinhu zvese zvisina kana nemusoro zvinongotorwa sekunge mhosva. Mhosva dzemunyika yeZimbabwe zvese dzakawandisa stereki, dzinongonzi mhosva nezvimwe zvinhu zvisina kana nebasa, zvisina kana nemeaning. Saka hatidi zvinhu zvekuda kubirirwa. Tinoda nyika yakasununguka isusu. Tinoda mapurisa nemasoja atine hukama nawo. Tinoda magovernment officials atine hukama nawo, anoda kuzadzisa zvido zvevanhu, anoteedzera zvido zvenyika, zvido zveconstitution nezvido zvevanhu. Ndo zvinhu zvatiri kuda isusu. Handitika hatidi kutungamirwa nevanhu vanotenga maproperties kunze kwenyika. Ndiri kudzokorora. Hatidi vanhu vanovhura makampani kunze kwenyika. Isusu tine makampani atinotoziva ari muno muna South Africa, asiri yenhingirikiri uyu. Handiti muri kupaona iyezvizvi ndanga ndiriko kumusha patimacha ndakashaya kana chinhu chiri kuitwa nevanhu vane makampani mahombe kuno kuSouth Africa. Inda musinganyare mimi moita basa rekuti hanzi Varakashi, Fasi, Chinchinyi, Zaki, muchita basa rekutorera vanhu zvinhu zvavo. Hamunyare imi muine makampani nemashops mabig enterprises ari mukati medzimwe nyika imimi. Ko imo munyika menyu musina kana chinhu, asi mari yacho muchiita muZimbabwe. Ngazvipere zvinhu izvozvo vana veZimbabwe. Ndozvo zvimwe zvandoda kuti nditaure izvozvo. Hatidi zvekuseparatwa kana kuda kunzi tinzi takasiyana nevanhu munyika umo. Hapana munhu asiri munhu, musoja, mupurisa, mugadhi nemucivilian, tese takangofanana. Handiti tinofanirwa kurespecta mabasa nemaduties chete, ndo zvinhu zvinorespektwa, kwete zigovernment rekuoma musoro. Maitifurira imi muchiti hanzi kana uri musoja kana uri mupurisa haufanirwi kuita nyaya dzinoenda kure nevanhu stereki. Kana wakapfeka uniform haufanirwi kuratidza kuita kunge kubhihevha zvekuratidza kunge wakaora. Ibvai apa mhani pfutseke mhani imimi. Siyai masoja vanhu vaenjoy basa ravo vakasununguka, kwete kuvapa stress isina kana nebasa rese kuti munhu anosungwa nechikamaflash akapfeka madhende kuita basa rekumusungira zvimwe zvimutemo zvisina kana nebasa rese munyika musina kana nehondo. Dzimwe nyika hadzina kana zvinhu izvozvo. Kunana America uko masoja anoswera ari mabhawa achitamba vachifara nevamwe vanhu pasina kana neproblem inomboitika. Mapurisa akasvika pakati pevanhu, masoja akasvika pakati pevanhu, even vari armed nyangwe chero zvikadii, haumbooni pachinzi pane zvinhu zvakawanda zviri kuinzi kana kuti unoona vamwe vanhu vachitanga kutodispesa kana kuti kudii. Unongoona vanhu vachingokontinya nekuita zvinhu zvavari kuita as long as zvisiri zvinhu zvekuti zvine zvazviri kudisturba.
Ko imimi chimbori chiko chamunoita basa rekunhingirina ndokutanga kutibirira kwamaiita ikoko muchiti separata nekuti divide imimi mumagroups edu kuti ava macivilians ava mapurisa ava masoja zvokuti tozopedzera mupurisa akungova mupurisa zvese nekumba nyange asina kupfeka uniform. Musoja anobva angozova musoja zvese nekumba anogara angori muhondo. Mupurisa anogara achingofunga kuda kusunga anditonga achatosunga mwana wake chaiye kuti arasa ballpoint yekuchikoro. Putsek man, hatisi kuda zvinhu zvinakande basa toda nyika yakasununguka. Ngazvipere. Enough is enough. Enough is enough. Zvapera zvinhu zvese zvamaiita izvozvo. Toda kuti zvipere izvozvo. Benzi renyiro rikabviswa pachigaro. Munhu ari kurwara ngaabve pachigaro. Munhu ari kutadza kuzadzisa zvido zvevanhu as a leader anofanirwa kuti abviswe pachigaro. Handitika zvibvumidzwe kuti nyika ive negovernment inoita basa rekumanikidza vanhu mumarights avo ekuti hatisi kutungamirwa nemunhu ari kuisa nzara mukati medzimba dzedu isusu. Munhu wobva anzaiwa muri kumurambirei saka maakutopondwa maakutourayiwa nemasoja nemapurisa. Hakuna zvakadaro nekusungwa. Vana avo 95 vari mukati menhingirikini umu toda kuti iwo mutamba uzotiudza kuti vari kutsvagei imomo nekuti vava vari pademonstration vanga vachiexercise a rightful demonstration inozikanwa nenyika dzese pasi rose. Inogozorambidzirwei munyika yezimbabwe iyo iri muconstitution. Saka toda kuti uzotipindura iwewe kana uchiramba uchichengeta vana ivo mukati menzvimbo idzodzo. Enough is enough vana vezimbabwe. Pamberi naComrade Geza, pamberi naComrade Constantino Chiwenga, pamberi naComrade Mativela, pamberi naComrade Knox Chiwero, pamberi nemawo veterans edu ese, pamberi nevatungamiriri vedu vatinoda ana Nelson Chamisa, pamberi navo, pamberi naNelson Chamisa akabirirwa mavhotsi ake. Toda kuti adzorerwe masimba ake nekodzero dzake. Handitika. Saka tinoti pamberi navo. Handitika. Chatisingagoni zvedu isusu veM31 revolution hatigoni kushedzera kuti pasi nemunhu nekuti nyaya iyo iri kurambwa nevana vese veZimbabwe vari kuramba word rekuti pasi nemunhu. Hatigoni kana kuti pasi naMnangagwa. Ndo zvandiri kutaura inini. Client sender audio yangu inoi nekuti ndo chimiro cheZimbabwe hatiri kutoda. Handitika. Saka isusu tinoda kuti tiendere mberi tichikudzana nekurespectana nezvidano zvatiri. Mawo veterans edu magladiators edu ndo vakaenda muhondo vakabuda vakadzoka vari vapenyu. Handitika. Magalanti edu vakarwira nyika. Saka hativatuke, hativapomedzeri kana kungave nemamistakes avakaita kana kuti chii. Hatina kana basa nazvo izvozvo. Tinovataura tichivagadzirisa. Ivo vanodzoka kwatiri vachiapologiza. Ndo zvinoreva kuti ndo maleaders ane kodzero dzekulidha vari kutiratidza example yekulidha. Tarisai vaGeza vakauya vakakumbira ruregerero vakati tokumbira ruregerero pamamistakes ese atakaita. Chimirai tichigadzirisa zvinhu zvipinde mukati menzira yese yamunoda. Kana mada kusarudza Chamisa wenyu muchizomuti ndiye leader wenyu tichange takakutarisai as long as achiita zvinhu zvamunoda imimi. Asi akatadza futi kuita zvamunoda imimi, isu mawo veterans tichakuudzai kuti honai zvaakuitika zvirizvo zvatakarwira hondo nekuti ndo basa ravo ndo juti ravo rekudzivirira nyika ravakatanga kubva vari vana vadiki kusvikira nhasi vari pamazera avari ayo. Saka hativatuke nekuti ndo vanotidzivirira isusu mawo veterans ivavo. Vanoita mistake mukudzivirira imomo, vanombokanganisa mukudzivirira imomo, asi tinoramba tichidzoreredzana navo. Hatidi kuita nyika yekuvaka nekutukana, hatidi nyika yekuvaka nekuvengana. Hakuna munhu asina kodzero yekurarama munyika, asi munhu anofanira kuudzwa achinzwa. Asi akazotadza kuudzwa achinzwisisa sezviri kuita zvigananda izvo, ndo patinozomhanyisana manje ipapapo. Saka tinenge taakuda vanhu vane masimba ekutibatsira kumhanyisa vanhu ivavo semawo veterans anenge aripo. Nesu isusu tichigadzira youth isingashandiswe isiri captured inenge ichifanirwa kuti iende kunomirira vanhu. Mapurisa nemasoja achichengetedza mutemo nekumirira mutemo constitution yenyika achienda futi kundomirira vanhu zvido zvenyika zvichiiswa paground kuti nyika yedu ifambire mberi. Tirege kugara mukati menyika dzevanhu tichingopotera mukati menyika dzevanhu tichingoenda kusikonoitwa nhapwa vanhu vachifa kuurayiwa mumatondo mukupfurwa nepfuti. Kuna vamwe vanhu vari kupfurirwa nyaya dzisina kana nebasa rese vachingoreva vasina kuda kuti muZimbabwe unogona ngoona kutoti nyaya yacho inotoshaya basa kuno kunze kwenyika kunoku. Zvese nemasango mavari kuparara vachibatwa nemhuka. Vanhu vanongorasikira mugame park vachijamba bhodha kupesera vatodyiwa. Imi muchisara muchiti hanzi akaenda kuSouth Africa munhu asina kusvika
adyiwa nemakarwe muna Limpopo. Saka zvese izvo munofanirwa kuti muzvizive vanhu veZimbabwe kuti aiwa taakuda kuti zvichiregedzwa. Hapachisina kuwengana, hapana kuti munhu weZANU-PF, hapana munhu weCCC. ZANU-PF yakapindirwa, yakagrebwa, ikakepchwa. CCC yakagrebwa, ikakepchwa. Saka izvozvi hakuna vanhu veCCC neveZANU-PF, tiri vana veZimbabwe. Mazvinzwa here vanhu vemuZimbabwe? Ndo chokwadi chiri paground. Ndati ndizvidedzere inini. Nhasi muchinyatso kundinzwa. Hakuna chiri kunzi CCC mazuwano, hakuna Blue Movement mazuwano, hakuna chinonzi ZANU-PF mazuwano. Mazuwano kune vana veZimbabwe vari kutungamirwa nemawo veterans kurwisa regime iri kutonga nyika nechisimba. Ndo zviripo chete. Saka mirai kushedzera mazita muchiedza kudivhaidha vanhu. Aiwa Chamisa hasi mumwe wevava, aiwa Geza hasi mumwe. Aiwa tiri vanhu vemuZimbabwe mazuwano, hakuna ruling party, hakuna opposition party. Izvozvi hatisi kusenzesa nyaya idzodzo nekuti zvinhu izvozvo zvakakepchwa kudhara. Sengezo Chavangu akakepcha pati yaChamisa. Amunangagwa wakakepcha pati yakafongwa nemazipura forces nemazanula forces. Saka tiri kuda kuti vaende vanhu vese ivavo, Sengezo Chavangu nababa wake Munangagwa nevanhu vavo zvigananda zvavo vese vaende. Isusu vana veZimbabwe tisare tiine chinhu chedu chinonzi nyika yeZimbabwe, then tobva taziva kuti taakufambira kumberi. Nyika yedu hatina basa nayo, inogona kana kutofamba pasina pati, pasina chinonzi opposition kana kuti chii pati. Zvinogona kuita chatiri kuda rugare, kwete zvemapati. Saka bvisai mazita ekuda kudivhaidha maleaders kuti aiwa Chamisa haafanirwi kuwirirana naAgeza. Musamurambidze kana achida kuwirirana naAgeza, nekuti Chamisa aripo nekuda kutungamirira vanhu, achiita zvido zvevanhu, asi anotoda vanomurwira nekumumiririrawo. Ndo vanhu vakabva kare vari vamiririri nevarwiri, ndo vanotungamirira masoja, ndo vanotungamirira mapurisa, ndo vanoziva kuchengetedza constitution yenyika. Ndosaka muri kuona vari kuuya izvozvi vaine hondo yekurwira constitution yenyika. Saka vanhu ivavavo Chamisa also need them. Mazvinzwa here? Saka musade kutaura zvinhu zvamusingazive. Imi mwari kuya chipopota muchitaura zita raChamisa muchirishoresa nekuritukisa. Ndapedza.